pamberi pedarama mumutasi mira pamberi pedarama mumutasi zvese zvichataura ndezvechokwadi zvataura ndezvechokwadi nyika ndichakaswa nemhosva nyika ndichakaswa nemhosva Mwari amubatsiri wangu pamusoro changamire pamusoro dari rese muno ini nyaya yandiudza muno inhau yakaitika 2014 mwezi waMei. Chakaitika ndezvekuti one Friday afternoon ndakaenda namukoma wangu, unfortunately is late, anonzi Zamazama. Ngozi Zamazama aifarira zvandaifarira, indofarira fishing, Zamazama aifarira fishing. So takaenda kumapurazi kunonzi kuSinara, tikaenda fishing, tikadzoka zvedu it was around 6 padadzoka. Right. Tadzoka ndakasvika pamba pangu around 8 o'clock vanhu vanga vasitobika. Ndikati akomana ndabva muna 6 o'clock indakudi indasvika chai just like that. Then mabvunzira ndakaita so hana kuziva kuti I've crossed someone's path. Right. Akati akakudaira ipapo mwana wangu musikana namumuna muno anonzi Lisa. Zvikanzi immediate muda kunitsa mama. Munogoti apatsa rabikwa sei muri kubva kubasa here. Indefinitely unasika kubasa. Because mwedzi iwoyo half ya April the whole of May ndandiri paleave. Saka ndaona kuti izvo manzwi edu aya achadi hakuna kwatinosvika nawo. Because umwe wangu ndanda kumuziva. It was not the first time. The first time takanetsana. Ndikazomhanya kwamukoma wangu usiku ndikazorara ikoko anoedza Zamazama. Needless to say ndakatiza because I had sustained this mini permanent injury iyi ndarohwa wakandowanewa iwo amaiwa. So patakandisana ipapo ndakafunga kuti yati zvinhu zviya zvauya futi ndakudzokorwa panapa. Ndakagara mukicheni. In my attempt kubuda mukicheni imomo uyu mwana wangu arisamuhepo apo akaziva kuti wakuda kuti wakubuda ende wakuenda kuti kwaZamazama. And definitely she read me right because ndokwana ndichenda ipo ndobva ndibata sheti ndichimhanya ndichienda panzi. Right. I didn't know kuti mabva wacho watopikawo futi wano something to hold against the whole event. Mambo wacho ndobva wauya amene wakashandisa chiko kundiro and I tried to resist semunhu wemurume, but unfortunately this woman is very, very powerful. But she's very powerful when it comes to G. When it comes to whatever, anything physical. She overpowered me. And what I did was to scream. So that I would draw attention. Kuti ndowane wechi ndigwene kubatsirwa naanobatsira. Fortunately, scream yangu yakaattracta my young men anoti ari kuherekeni. And it equally attracted a neighbor. Anzi Mr. Goa wakauya. But unfortunately, the damage had been done already. Ndandatopa kudhara ndakublinda. Needless to say kuti I sustained this at the hands of this woman. I used to be very, very, very handsome, if not beautiful. But I sustained this injury, which is equally permanent, at the hands of Amaya. Right. Zvadaro, yanga Friday, Saturday, ipapo ndakabva ndongo panze, and then I slept there. When I gained conscious, it was around 2 o'clock in the morning. People was shit, what's this? Ndobva ndapinda mumba. Yanga yaSaturday iyoyo. Sunday ndakaswera musoro wakadii football. Ndakatora pasi muchidining room. Come Sunday, mama wadi watakwenda kuchechi. Doesn't prepare food for me. I'm going to say well flat ipapo. Ndobva kuchechi kwatsomba. Ndobva kwatsomba iko. Fine. Aminoti zvakangofamba wose kwatsomba iko. Amino room had already gone kuti chi. Imi wana sekuru Sakarumbi. Makagara kunokuka. This was almost dead day. Monday morning,
ndakazoona sekuru vangu vadiki nambuya vahombe namai vangu ndobva wawela ndobva wasvika zvakadai so zveshuwa-shuwa ndisagona zvikanzi nhai muroora ungasvika paextended damage yamurume so zvazvanyanya kudii wadii kudii wadii kuendapo peacefully so zvati munosiyana muri vapenyu zvikanzi tatati mwana asidari nasekuru vahombe kuti chii going make this a police case saka hatichaderera kuvapurisa saka iwe ndinasiri chienda kupi kuchipatara and I went ndakagara kuchipatara kupi kugeneral hospital ndikadii ndikasoniwa apa ndobva ndadisazvangu handina kuti handina kuive handina kuradzikwa ndobva ndaenda kumba kwemunini wangu anonzi Rutendo ndokandakagara for about 1.5 weeks. Right. After 1.5 weeks izvozvo ndakauya pamba and that was on the 13th of May 2014. Right. Marwadzi vangu achivo kuti handisati ndamboita fully recovered. Ndobva ndarara around yanga achirara mudining imomo ndikarara bedroom. Right. Around 3 o'clock, very early in the morning, around 3 o'clock. Because when I was here, ndakasvika mitundu yakasungwa zvakapakwa zvakadii zvakaiswa. Zvikanzi indadii ini handizwa zvakanaka. Ndakuenda kupi? Ndakuenda kuna wabereki wangu. Wabereki wangu happened to be in Guru. Guru is some almost 100 kilometers from me. Ndikati right. Zvikanzi asi ndiri kuti ndikuenda nevana. Ipapo mwana mudiki akacha grade 3. Ipapo ndikati okay fine, there's no way that I'm going to dispute, because ndikaramba futi apa ndodi I'm going to face the same consequences andakadi before. So I was very eager not to meet the same fate yandakameeta before. Ndikati it's okay. So vakapfeka including huku dziri diki dzacho dzikasara 4 hombe jongwe netsekese 3 zvakazongodisappear zvakwanguya vhusa zvakangoshawa muchengeti ndobva enda kumusha kwavo. Right. Come October the same year 2014 ndakazoona kubasa kwangu ndafonerwa through top management zvikanzi Didymus ngauye kupi, ngauye paDakamvura police station ari kudiwa. And that was around 2-3 o'clock. Right. Ndoenda kumapurisa ikoko zvikanzi mukoma mangwana makuseni 8 o'clock muri kudiwa kuGuruwe Magistrate Court. Amai venyu vauya nechi, mudzimai venyu vauya nechi nesamanisi varoda maintenance. Togaya manje kuti this is almost 2 o'clock ndonobata Guruwe 8 o'clock tomorrow. That was practically impossible. So what do I do? So the best thing I had to do, I had to summon wanoziva mutemo bichana kuti ndo zvandadi ndasara nazvo. Of which that was all done kuti summons rinonge kuuya, so that judgment will be given in absentia. Ndobva vaine munyanja chepa. So ndakutsvagwa munhu akanobatsira vanoziva mutemo. Saka munhu iye akadini akabva azofonera clerk of court wekuGuruwe zvikanzi no, yes tazviona zvinhu izvi, but unfortunately time yacho zvasvika and wokuti we're going to have time wekuti tifambe tisvike kupi, tisvike kuGuruwe kwenyika. Tiri kuda uchi another date and zveshuwa that date was granted. Zvikanzi muri comfortable kwearini kurapa 2 weeks, 2 more weeks. Right, 2 weeks this is dzakwana taenda kuGuruwe taona maya. Right. Maya vanotura maintenance. Didymus asi kuchengeta vana. Maintenance yeClass Board by then akaita grade 3. Umwe wacho mukomana muhombe. Fortunately he was well over 18. Though he is deaf, dumb, and ane futi psychological element. So it was granted. But granting yacho manje, what the woman was trying to ask from Madam
vanga vachida something that was 3 times more than my salary. Right. Zvadaro, we agreed kuti chii tataura mukoti. We ended up settling for 120, by then akati mabond. Zvikanzi from the 31st of December, unofanirwa kubvisa 120 months. Akapa madetails ake, akapa mumwana naye, zvikanzi mari munoisa post office account. Sure, we did that. Kungoto mazuva acho ndopainesa mari, unozibudisa mari wewo. Ngoto aingoti pabhengi so watonika cash so mwaito vacho ndikochi cash kuti mari yanga squad. We did that. Needless to say kuti chi apa ndapesa kuisa mari yacho ye last month. Ndapesa chi mari ngiso. Right. Here comes the problem. Mukadzi aenda ari kumvura. Ndakungoti gwagwagwa sekutaura kwamaita. Come August last year, 2024, somebody phones me. Achiti ndiri kuchinhoi, ndandiri kumvura. Saka ndifuna ndiri kuchinhoi. Unozoti mukwasha wangu herewo. Kata mukwasha ndiani ari kuchavo. Zvikanzi ndini sekuru wariti. Sekuru vanobva ndambovaona. During all the subsistence of COVID, ndakaona one. Ndakazambotaura kuna sekuru. Ndikati zvikanzi right, chimbotipo a gist of what happened kuti mukadzi uyu azve kumusha. And that's well over 10 years. Ndikati hey, how do I respond to this? One, sekuru akatsamuzana zvaro. Two, handivasi. Because ndakazongana okay, novhora mabhoereka riya rekuti anyone starting a counter-revolutionary conversation with a stranger is either a fool or something else. Ndobva ndati ndikati no, samataura sekuru ndiri kuvhinzwa hangu. Zvikanzi une time here, so that I come there ndodi togara pasi over this issue. Ndikati you are welcome. Kana makuda kuuya munodi muntaurira. Ndimuna August ilast year. Right. Apa wangofona. Zvimwe zvacho nhasi adai because I didn't know what to say. Because I told him I said zivi and G and I said fine. Kwakuzoti muna December iyo last year. Madam, she phones me. Was mwana ndakazotora last bonus. Even ana kutora but akazomunza ega akaita form 3. Kamsagira ndo papa danga mvura hai. Through my mom. Wasakira nzvimbo tikaita form 3 yake, form 4 yake. Which is doing well because he was playful and he was humanizing at the end of the day. Needless to say, with my teacher, I don't someone who will always machine be a bit of an app. And my mom, my mom, she bears testimony. Right. I know a form for I say, and say, second chance, I give you up. No, not all of private teaching. This give up a teaching. It's okay. Don't want the chance. I'm talking about money, they be good. Right. Around 15th of this month, of last year, muzukuru wangu phones me, who happens to be 80. Achiti sekuru, itai musuke kuno, bosi kuno kumburenyi yadi yauya. Murenyi yauya. And my kids. What are you talking about? My kids, they chico, say. So I don't know. He goes 100 payments. Because there's no way that I'm going to part with my kids. If you understand, the time that is past, I cannot possibly do that. Can I do a simba? One since I'm talking about Bachi, Pamba. But there's no way that I'm going to let go of my kids. Right. Tagara, after tricks, and not after tricks, a week or so, PM's good at even say good way, cut the yard. Then one morning I come, come with us. The Gatichi, we have sent away. Salamira say, Shanzolo Tango, now we are.
iye akasvika usiku ndobva ndorara mukicheni dilapidated thing isina kana chichi wanoziva baba vadhidhima kuziva kuti dilapidated kitchen saka ndomakarara imo. Saka ndakashaya kuti zvivindi zvekuti munhu akasipo for the past 11 years ongosvika musha mevanhu ongopinda. I found it very strange and awkward. Ongopinda ko ukarumwa nenyoka imomo vanhu wakadi kuenda kana kuti kwakeni utaura kuti keni bamwe ndawe wakadi kuenda kwambuya bvunza ndawe later on muzukuru wacho ari padhuze wakati kuenda kumuzukuru kuti muzukuru chii ndauya ndakuenda pambamba so that it's an alarm kuti vanhu vanoziva kuti chi pambamba pani munhu. Saka mbuya wabvunza ndakataura kuti chi including here ataura kuti in as much as wandikuvhurira dhoo iri ndokuvhurira but there's no way that I'm going to do so in the absence of your own people. Zvikazano sekuru wakati ndichadi sekuru wakati ndichauya ndatakai ngauye personally ndoti ndiri chifana. Time passes 5 days or so haufanira sekuru sekuru wazoti hawana chance wawati ndakutumira mai guru. It's still fine for as long as those people are there to represent your interests. It's okay. As my guru vati hawana mari yetransport tumira mari yetransport tikati fine my guru acho handiwaziva but handizokuvatumira mari. What I'll do is ndichakupa mari iwewe since unoziva pamai guru wako unoziva nhamba dzako dzefoni ini ndikatumira inu saidza uchazoti wakapesanisa nhamba wakadi saka wazveshuwa mwana wangu last born madhisemba akazoenda stocktek kwatiye kusakubva uko ndikamupa chii ndamuza kuti imari chamanoshwa pa 35 dollars ndikamupa 35 dollars now akauya akavapa 3-4 days down the line haukufamba ndakatumira wauya yai vanhu zvanzi amai guru vazoti havachagoni kuuya asi in any case ndakutumira hanzi kwakuuya mukadzi wemwana wehanzadzi yangu who happens to be late iye murume wacho. Zvanzi ndiwo wati hwakuuya ndikati is still fine for as long as she's coming here to represent your interest is fine. Right. Saka chakazoti ndiuye pano chakazoti ndiuye pano chekuti ndakazoenda pasabhuku ndikati sabhuku ndikuzwa kuti vanhu vari pambangwa but they are there against my interest because munhu akaenda ane makore saka ini handigoni kuaccommodate so ndakuzoti kuzoridza alarm yekuti ndo zviri apa. Saka this is exactly what brings me here dare woye. Okay. Gara pasi bang. Damira pamba ipedera mambo mtatu. Damira pamba ipedera mambo. Zvitsindo zvikwadi. Ndemba basi kune mosha. Marari basi. Marari basi. Pamusoro idare ramambo mtatu. Ndini ndinonzi Rita Sibanda, mukadzi waDiki Masanyana. Regai nditange nebhuri raatangawo kana mazonditenda. Chaluda kuzwa. Tazwa isusu zvataura. Magariro amakaita nechii zvese. Saka isusu tiri kuti nyaya yake kupika kwandaita ndeyekuti mauya pamusha pake iye asingadi after 11 years. Ndizvo here. Ndizvo here. Saka muri kuti makava muripo here. Aiwa pamusha naandisi. Mamusi kufa omwe how long? 10 years. Pamauya gore rechi 11. Reason makaenderei kubva pamusha. Ndoda chete. Reason ndakaendera ndichibva pamusha ndairwara. 2014 ndichirwara. Baba vakaenda kubasa vakadzoka. Pavakadzoka ndakavataurira kuti kune vanhu vari kundifonera pafoni yangu vachindituka taibva tatanga kuitsaya. Hanzi zvatosiyana. Mamutaura nevanhu pafoni asi mati ndairwara chakati ndiende kumusha ndairwara. Saka izvi zvewakufonera pafoni kana magirlfriends ake kana chino isi tabvunza kuti reason why makabva pamba penyu muchienda kumba kwenyu. Ndakaenda kumba nekuti ndairwara. Mairwara. Makasiya machaya murume murorwara.
Handina kurowa. Hamuna. Uyu murume anotaura kuti wakazvimba wakaita bhora. As my head was more like a soccer ball. Ndozvaataura. Achiri chakakonzeresa izvozvo. Ndimi makamurova. Achibuda mukitchen after a disagreement. Mukapatsiwa nemwana wenyu musikana akabata sheti yake. Imi mukauya mukamurova akawira pasi. Akatsemuka pahuma. Akazorwa akazosungwa mastichi. Akaenda kuchipatara kuMutare General Hospital. Akanogara mumba kwamunin'ina wake Rutendo. Wozobva ikoko ndobva azodzoka kumba. Achidzoka kumba iye achirara mubedroom, imi muchirara mudaini. Ndobva mazopeka mabhegi enyu, ndobva mazoti kuma 3 AM ndobva mabuda. Mukati ndakuenda kumusha. Ndizvo here? Ndizvo here? Ndichirwara tena. Ndizvozvo. Makaita zvese zvinotirwara. Handina kumurova. Hamuna kumurova. Kuenda asingazivi. Alright. Chakazoti masvika kumvurwe mimi. Mubva mazoti maakuda maintenance. Yanga iri nyaya iyi. Ndakaenda 2014 May. Ndasvika kumvurwi, ndakasvika ndichirwara ndikavatsanangura marwariro andakaitwa nekumba kwedu. Vakati achateera ngatimbomugara. Ndakagara kusvika December. Mwana mudiki aienda kuchikoro. Mukomana airwara. Havana kunditumira kana sendi rokuti ndipe vana chikafu. Mukomana kuti aende kuchikoro. Ndakavafonera ndichivakumbira mari. Vakati handisi kukwanisa kuita izvozvo. Une maoko akushanda. Ndikavaudza kuti baba basi. Imi musi munhu ane musha wake ane murume wake ane mhuri yake. Why did you opt kuita zvekufona instead of coming kumba kwenyu? Ndichiri kurwara. Hamuchiri kurwara. Chirwere chenyu chicho chaikurwarisai for 14 years chii? Ndakarwara neBP ndaido. BP maidoni. Kuchipatara ndakatoenda. Is why. Saka BP ingada kurapa kumba kwenyu here kwamakabva. Kana kuti BP munorapa muri pamba penyu nemunhu. Anga asiri kundiendesa kuchipatara. Ndakaenda kuchipatara pane time. Is why. Akakupai mari yekukwira bhazi from Mutare to Guruwe ndiani? Alright. Why ndiri kubvunza zvese izvi? Ndinobvunza kuti mari yamutaura yebhasi fare yamutaura yamakabhadhara yekunobuda kuGuruwe yaikwana kuti muende kutora mapirisi eBP kwaMutare for 8 months. Supply yematablets eBP for 1 year. Because murwi ndinoiziva. Muchibva kuno andika munoti Harare. Mubva muHarare handiti moti Mazowe. Mubva Mazowe musvika mutena musika rudzi kuenda kuBindure. Mamatena mapinda muConzession. Ndizvo. Mamapfuura Conzession. Mamasiya road kuenda straight kuCentenary. Handizvo. Mamatena left into Mvurwi town. Handizvo. Muchibva ipapo munokuenda road iri kubva kutora Shanga. Chinhoyi mutora Shanga Biyo Mine. Ukapinda muChinhoyi ukaipinda Centenary. Imwe yacho ikadzika ichipota kukontinya kuenda kusungwa Maramba Pfungwa. Ndiri kuramba ndikunyembe. Saka kwamakaenda muna kuenda kudanga mvura. Border to border. Yamakaita iyi. Saka mungaiti border to border kwa BP. Makazi madokota eBP ari kumvura. Odi Mutare hakuna BP. Mutare General hakuna. Rusape hakuna. Kuharare kutonana naparenya twazvina nani kwese. Kopfura. Uyo Mazowe Dam. Uyo kumaorange Mazowe. Uyo tena kurapwa BP. Ndizvo here kurapwa BP. Hamusi kutaura chokwadi mukunyepa, chitaurai chokwadi.
chokwadi ndochatinambuya ndochatinite free tigone kuita sei tigone kubatsirana because there is no reason murume wenyu anditi anokudai anditi anogara mese muri kuwirirana anditi murume wenyu imi muzoti madzoka korapwa BP wokuti hamuchafanira kupinda mumba. What is the reason? It means kuti pamakaenda muchibuda mumba mukanoita 11 years musiri pamba hamuna kubuda muchiwirirana ndochokwadi. Indi toda kuziva reason why indi murume ataura the records are there, the medical records sekutaura kwari kuita. It means kana akaenda kugeneral akaita sei zvese the medical records are there ekuti akakuwara. Indi munhu akamukwadza ndiani? Ndini. Asi mimi makumira pamberi pedare mutaura kuti handini ndakamukwadza. Asi muchiziva chokwadi kuti ndimi makamukwadza. Asi mumira pamberi pedare rineri matora mhiko moda kuninyepera manje. Ha? 2014. Ndati mairwara ndazvinzwa ndiri kuda reason kuti pamba makambobva sei. Chakanibvisa pamba ini pandaenda kwadhoti makadzi ndinawo Inzara here kana mamukwirana here nemurume pamakabva mamuswirana ndo chakakwidza BP andizvo saka ndochokwadi chatikuda kai kuti makabva pamba nenyaya kuti hatisi kuwirana ndinoti kuti nyembera kuti dzakabva pamba kuti ndoda kurapwa BP urwu makamuswirana saka pamakaenda inyaya yekusawirirana noti nyaya yeBP ndochokwadi chatikuda chiti kuzi mukatanga kuti nyembera manje zvese zvamuchataura manje toita kukonsefa kuzi kana moyo kunotida kubatsirai kuti zvinhu zvifane. Chakashata chii kana muti makaita maemotions ekuti haiwe Sara una chiro rega ndiendomba kwedu kana uchizoda nezvangu unonditeera mwa mashaina mamatakura kamutundu kenyu mamaenda anditi mako zvina zvina kuzofamba semafambiro amaifungira mwa mafunga kuti maakuda mari mwa mati kucourt maintenance mwa matangopiwa maintenance mubva maona kuti maintenance haisiri chii haisi kukwana. Chokwadi chako chekuti rega ndidzoke kumba kwangu. Asi zvinoitwa zvakangwara kazvakanaka. Murume wangu oye, sorry nezvakaita sei. Zvandakaita. Ndadzoka. Noti kuda kudzoka nechitsotsi, iwe wakaenda nechitsotsi. Ucharamba uri mukadzi wechitsotsi. Titesa nditi chinodiwa ichokwadi kuti mubatsirike. Musakataura chokwadi hamubatsiriki ba. Kubva pataura kutaura kwaita murume. Pane mwana ari apa asingazwi zvakanaka. Pane mwana akaremara. Ndizvo. Mwana yanga achigara nani pamwe makaenda? Mwana aigara kumba zvaangarima. Aigara nani? Nevabereki. Agara nabereki wenyu. Saka challenge yenyu mimi mauko manje yakazoita upkeep yemwana iyeye. Pamakauya izvozvi makauya naye here mwana wacho? Sei makauya naye izvozvi iye akagara achigara nambuya? Mwana ndikopota achiuya apa ndakauya naye kuti azoona baba. Aizoona baba vako. Kuti adzoke futi Tasara tiri vamwe vakashaya. izvozvi pamauya kudai pamakamira hama dzenyu dziri kundeya. Ndati hama yenyu iripo pamauya kudai ndiani? Hapana. Sei? Muningi wangu arikuchengeta mai vasingaoni. Hapana kana hama hana kana mukori tumba dzamuna kana nasekuru ana mbuya anati hakuna. Ndati hakuna here imwe hama. Hama ndiwo sekuru vakavafonera kutovaona ndiwo mudzi wacho wakafona asi vakati. But then my problem ndoti sekuru vanokwanisa kufona vasingakwanisi kuuya. Ende vanofonera munhu asingawazivi wawasingazivi.
ndichaziva sei kuti ndiye sekuru akafona because mukwasha sekuru yaamuzivi kana nefoni namba dzake haana havasati vambosangana saka toziva sei kuti ndiye sekuru iye akafonera mukwasha aiwa ini ndiri kutaura badzi kuti ndiyo here introduction yacho yamuintroduce hama dzenyu kumukwasha nekuti paane dambudziko imi muchiesa kutaura chaicho chaizvo zvamunoda chaicho chaizvo nyaya yenyu chaicho chaiirwa 2014 here kuti ndinatsotanga nyaya yacho 2014 baba havana kuuya kumba ndakavatera kubasa ndikasvika kubasa kuya ndikaona varipo ndikati ndandauya nenhau yekuti mamusina kuuya kumba ndikatoshaya kuti chii chaitika vakabva vanditora ndobva vaenda neni vachiti vachindiendesa kwambo ndakaenda navo ndakasvika kumba kuye kwangu kune mukadzi anga akaita mujaindi ndovaiti ndimbuya kwakabuda mukadzi murefu mutema ndobva amira ndobva anditarisa ndobva anditarisa mukadzi uyu ndoini ndobva ndamurisa munhu wadapiwa kuti introduction ndimbuya vakabva vanditi ndoyokwamutasa ndobva ndamhurisana nambuya mukadzi uye ndobva ndamhurisana naye haana kundidaira tichibuda mukadzi uye akanditeera mumashure handizive kuti akaitei ndobva atena ndobva adzokera mumba saka ivo vanga vaakupota vasisauye kumba nembuya dzimwe nguva vasingarare mumba ini ndakaziva kuti zviri nani ndivake kumusha nekuti dambudziko iri hatina kutanga nhasi tanga tagara tiinavo nekuti pakati pemwana wangu nemwana wangu musikana patori noumwe mwana zvokuti vakatomboenda baba vakadzoka ndikavatambira vanhu vekubasa vayozokumbira kuregero 3 years vasipo ndichirarama nevana ndiri mutauni vekubasa ndo vakauya asi matauro avaita vaiti vaakurara mubridge dzimwe nguva vanorara kumuzukuru wavo paedwati handina kuramba kutambira baba ndakavatambira ndichipota ndichivaperekedza kuenda kubasa vaakunyara kubuda panze neupenyu hwandaindarama nevana kuseni kwega kwega ndaivaperekedza kuenda kubasa vaakuuya ndaenda navachungura nekuti ndakaita 3 years vanhu vachishamisira kuti ndiri shirikadzi here ndiri kunyepa here kuti ndine murume ndosaka kuti nyaya yenyu chaichaiyo zvese zvamamutaura ani chokwadi chaicho chekuti imi muri 2 muchiri pamwe here pamwe nekuti ndakaenda ndichirwara ngati muchiri pamwe here bambo muchiri pamwe here nemukadzi mambo kuva pamwe ndofunga zvinotaura zvega kuti 10.5 years vanhu motiuya mudare menyu muno toti tiri pamwe mshuva kuti kunenge kudhirira dare rinwe kuti after 10.5 years vakuti tiri pamwe amenokuti what sense is this trying to achieve? Kwandiri zvangu it doesn't make sense because mambo hatisi pamwe ndati muchiri pamwe hatisi pamwe so it means kuti mimi vari muri 2 makarambana here ndo zvazvinotoreva izwa kuva zvazvinoreva nekunge makaita the correct procedure yekurambana zvinhu 2 zvakasiyana ambe murume wakamukutaurira kuti achani havana kunditaura kuti havashandi imimi pamakaenda makaenda muchiti muchadzoka here kana kuti maenda zvamuchose ndakaenda muchiti ndichadzoka kusumuka kwangu panga paine but maiwarika hakuna mukadzi anoibva pakuita 10.5 years 10.5 years woti ndichadzoka 10.5 years izwaimbuya ngatitaure zvinhu zvichokwadi zvokuti tiwakane noti zvinhu zvokuti tipedzerane nguva nezvinhu zvamunoziva kutanga kuita nhumbu munozwa kutanga kutsvaga nhumbu 1 kokuita nhumbu ita 9 months anditovatati gore rekutanga nga gore rekutanga rakadii rakapera ndiri kutsvaga nhumbu chete nekuchengeta nhumbu
mwana wabva abarwa, mwana wabva aita 7 years obva atanga grade 1. Izvozvi mwana dai agrade 3 kubva pamakasiya imba yenyu imimi nepamadzoka, mwana wamakasiya asati abarwa amugrade 3. Then kokuya pamberi apa mumwe muti azazi tiri tese. Hatira kuti wabvise mapenzero. Ndakutaurirai kuti amwe, alright. Uyu muri munoda bota. Imi munodawo bota. Saka bota mamuri pakiswa ndiani? For 10.5 years. Aiwa. Izvo masoko enyu kutaura. Handisodwa mbozvizwa apa. Asi ndakuti murayiro waMwari kuti murume nemukadzi kana varorana bota ngaridyiwe. Musanyima nebota. Mukatonyima nabota yamhosva. Chinonzi marriage ibota. Pasina bota hapana marriage. Unongoti wakawingeiko kumba kwemurume kana usikamupi bota. Chawakawinga chisi chaasingadyi. Kwandazwa kuti vanonyaya dzekuti kwaTM kuti which means anosenza kwaTM kune everything, honey, jam, peanut butter, pork, yam, everything. Chikamu chese chaungada kudya muupenyu chirimo. Asi chisimo mushare of iwani ibota. Zvino moti 10.5 years. 10.5 years. Munhu autapota rekunira kuhope. Then you come back utaura tazi titese. Alright. Kubva pamai amuna August. Makamboyana bota here. Kubva kwa December. Izvozvi matone 1.5 months. Makamboyiwa here bota. Makambomupa here bota baba. Havasi kuya. Ndozvanduta. Kuti 10.5 years makagara plus pamadzoka pacho bota haziko. Saka marriage yenyu yamuti chinyepera pana boti. Iripo ndeipa. Chamukumira pamberi apo chinyepera kuti tese chii. Nyaya irapabudirira nechokwadi. Pambukana mukadzi wemusamudi. Andi kutakura kwakaita katundu achienda. Handipo pakaperera marriage yenyu. Because pachiwanhu chedu kana munhu aramba anopiwa gupuro. Gupuro makaendesa? Handina kuendesa chakani. Kana musina kuendesa gupuro saka mukadzi wenyu. Handina kuendesa nenhare yekuti chakamire. Ndabvunza. Isusu tutaisa kuti procedure pachiwanhu inoti chii kana kuti taramana. Inoti gupuro ngaiye. Saka harina kuenda nditi? Harina kuenda nechikonzero chake. Chei chikonzero? Chikonzero ndechekuti sadombo wangu wandakaenda naye iwo kumusha kwavo 1989 taisenza tese kuHarare ikoko akabva ashaya akashaya is late. Saka ini ndakazoti ndifunge kuendesa gupuro ndikati aiwa izvo hazvigoni because ndarohwa in my own backyard ndoenda futi uko ndonoroverwa uko ndakona zvisikaitiki. Anoendesa gupuro handiyo because anga afa sadombo anga afa. Iyo tazvizwa risadombo anga afa. Asi handiyega munhu wepasi pano. Kune wazukuriwo, unaana sekuru, une shamwari dzinoenda dzonoendesa gupuro zviri pamutemo wozikana kuti mukadzi wasirawo. Because as of now sekutaura kwamuta izvizvi kuti ari kuuya pamba iyo zvari kuuya kumba ine simba rekuti ndepangu asati ndaramba. Iwewo chakaramba munhu mazwi ako asi pamutemo chaipo mukadzi wasati waramba. And that's why uri kuona sekuru kuti kufonera kubva kuchinhu chiti mukwasha because havasati vatambira gupuro. Do the honorable thing. Kana musisadanani ichai process inoitwa kana masisadanani. Not kuwandirana pamuti. Kune zvirwere mazuva ano. Unotsvagirana zvirwere uko mweya mupana.
muti maitei. Kana hamusadanani sununguranai. Umwe naumwe enda mberi neupenyu hwake. Zvekuramba makasungirirana zvamuita izvi hakuna, because muri vanhu vanogara vari violent munokwadzana. Kana musoro wakambozvimbiswa ukaitwa nemastitch unokwanisa kuzvimbiswa futi. Saka ndikuti in the first place pamakatoita zvese zvamakaita, because kana munhu akuswa mastitch musoro is a very sensitive organ pamunhu. Munhu aifanira kutongo neGBH, grievous bodily harm, which is next to attempted murder. Paifanira paine medical report apo. Because pawakaenda kuchipatara kuchena hospital, paifanira kunga pakapiwa medical report yekurakidza extent of injury. Saka iwo wakarapwa sei futi without a police report, iwo wakacha iri domestic violence. Nyaya inofonana na domestic violence. Mutori nemastitches evidence. Report makapiwa iri medical report. Medical report ana wachangamira. Why? Yes. Because zvinoitika ndofunga warumisa nomupupurira munhu. There's that stigma yekuti munhu wemurume anoti mukadzi handichaya. And if you move around uchauti amwana ndakabhurachiwa even kupolisi kwacho wandokuseka futi. Kuti wabhurachiwa nemukadzi inda. Saka there's that stigma yekuti washoma wanodi. Stigma iyoyo ndo yakutsvitsai nhasi pamuri. Do the honorable thing. Because already mukatotaura zvamutaura. Mupurisa maererano nemutemo wake, as long as munhu akuwara zvisingaonekani, zvisiri accident, a report should be written. A medical report should be produced. Because nhasi mungada kuclaim mainjuries, maexpenses enyu amakaita nechii zvese. How do you claim the personal medical report? Because nekutotaura kwamaita matorakidza kuti mukadzi uyu hanike kuti kutanga kukuchaiwa, muri munhamo bambo rekuchaiwa nemukadzi uyu. Mataura imi mukati when it comes to nyaya dzefight this one ane simba randisingawazi kuti rinobvepi. Meaning kuti kutotiza kwamamaita magara kutotiza kuuporwa baba. Saka hatidi domestic violence. Domestic violence maifanira kunga makamuripota kudhara zvokuti kune stigma bamboka munofa nekunyara. Munofa nekunyara bambo. Izvo zvakamona chikunwe ichi. Akamati chikunwe chahafu. But it's semi-disabled. It's disabled. It is now insensitive. Haichakwanisi kusenza kuti pari kupisa kana pari kutondora. And saka nachadaro iwo wochengeta munhu akadaro. The next person munhu iyeyo wokutema futi musoro wozvimba unga bhora. Woisa mastitch, woita sei? Woti handiripoti. Uchazoregera kuripota wamukofi. Because marriage is proved to be very violent. Do the honorable thing zvinogara zvakanaka. Kana musadanani hamusadanani. Asi issue yangu yandiri kuona ndeyekuti imwe issue iri kuemanita kubva pawana. Condition yeumwe mwana iyi can be a contributing factor mukusawirirana kwenyu. Imi baba, look after wana. Ipai wana zvaunotarisirwa kunge wainazvo. Izvozvo right mai maintenance munopiwa here. Maintenance vakundipa saka yakura. Sorry? Vakundipa saisiku yakanyorwa pamberi. Aiwa. Kana muchiti haisi yakanyorwa pamberi kuti sei? How much are you supposed to get? 120. You are supposed to get 120. Ama namboza kuzi 120 yakasoitwa ari mazi ari mabondi. Yes. Kana chiona 120. Kana muchibva kuti muchiona 120.
pay again 2014. Bana 2. 2014 60 US pamwana 2014 Dora ranga riri 1:1. no, but dollar is 1:1 days. How can you use the rate of 2014 and 2020? Saka ndiri kungogamuchira yavanenge No, what you should do, and I go back to maintenance court. Madzoka maintenance court, mari yenyu inocalculate kuti nerate yomwe makapiwa. Izvozvi mafanira kumuchitisipa mari in US dollar terms. Kana kuti kana iri shoma ina upgrade maererano nemamiriro aita zvinhu izvozvi. Kana utoto kana mama kuipiwa paine mwana wanga vari under below the age, wanga vari below the age of 18. Kana mwana wa above 18 yakutokatwa futi. Because mwana kana apfuura 18 akuzvionera. Handizvo. Imi chiuto musaende kumangara kuti mari yashoma kana kuti pashoma kudai pane makati mundipe chii. Aiwazve. Hamuti ndizvo kuti mari kunetsa. Pamakamboenda kumaintenance maenda kuti muzvidii imuruziva kuti kunetsa. kuti mwana aende kuchikoro nouya wana. Saka ramauti izvi mautanga kuunderstand kuti mari kunetsa. Asi ndimi makaenda kumaintenance. Akaenda kuripota kumaintenance there. Vanga vasingazivi. But makaenda kumaintenance kwakuri kuti mupiwe mari zve. Ndakumbira kuti vandipiwe mari vakandinyorera. Ndati mbuya makaenda kumaintenance kuti mupiwe mari handiti. Mari yacho yakuuya handiti. Tuna iri kukwana ere kana kuti haisi kukwana. Kana isiri kukwana handiti ndosati kuti go back kumaintenance iwedzerwe kuti ikwane ienderana nenguva iri. Because can't tell me kuti mari yemamusupiwa 2014 ndiyo yamusupiwa 2025. How many years down the line? 10 years down the line muchingopiwa mari ye 10 years ago ndiyo yamupiwa nhasi. Moto yefunda vatopedza Apedza kumukura sei. inokuruma 19 years, point of correction. 19 years. asipo pamaiteni masara neurichisevo ndinoda uchengetwa. Saka imi baba kana maintenance kati $20 pamunongwabva mungabva muchiita zvamuita muchiziva condition yemwana wenyu nezvinoda mwana. Ndozvandagara ndoita Hamustick to that. ndozvandogara ndichitoita anaita stick to that ndinobhadhara $25 physics. But then ndakatozoona vakazoti anoita uchidi finances permitting unoita uchipidza iko zvino medication yacho inonetsa ndotoita nditotenga kuti medication yacho iko zvino uyu mwana akauya handina kuti hana kukata mimpi yacho because Okay, nyaya iri chaicho haingopese kwairo. Nyaya ichi iri pekuti hamuchadanani. Iri sinzi musadanani iwo hauchadi mukadzi ukombe kwako. Ndizvo here? Saka isusu tiri kana usati mukadzi ukombe kwako mudzorere kumusha kwako. Asi kana mudzorere kumusha kwako chinobhadharwa igupuro kuti kumusha waziva kuti muchamuda. As long as utomubhadhara gupuro kumusha kwako kuti azikana kuti nemurume asiri kumurume achiri mukadzi wako. Saka ndikuona sizoniyo kuti uri kuenda nhasi iri kana kuti 10 years time. Isusu muno tiri kurambanisa vanhu tototi vanhu pane mwana singe nesituation iripo yai rinoti munge muchigara pamwe chete muchionesana muchibatsirana nemari mamiri akaita vana zviripo. But manje danho rino harikwanisi kuti tiri mugare mese kana muchida kuurayana. Handina kumukoreshwa. Sorry? Handina kumukoreshwa. Manzibhosa junior chii chakaitika pamutima. Handina kumukoreshwa. Hamuna kuno makaita sei? Ndaizoenda mutaundi mukadzi wandataura ndakaenda kunoonekwa ndoda kutsanangura nyaya Aiwa kanizvaimbe hatitoda zvese zvokumasvika. Ndinoda apa paakadonha apa paakadonha kuda mukitchen. handisi kuzviziva ishe wangu zvaari kutaura. Haanokumiswa masishi. Handisi kuzviziva ishe wangu ndinopika padare Haana kuisa masishi. haana kuiswa masishi handina kumuroora. Imi pamwe mune here evidence to show mwaisa masishi. iko zvino handina hangu but makadzi acho ndinogona kuuya nawo.
ndozvanobvunza kuti mai muti wati mamuzi baba waka kana zvokuti akaenda kuchipatara muzi ndati zvokuti akaenda kuchipatara muzi zvekuenda kuchipatara ndisiri ndamurowa vanodhakwa musakonzentere nyaya kuti kurowa tati kuti kuchipatara wakaenda here handiziva hamutozivi amwe itai munhu ari straight itai munhu ari straight munobatsirika but musakaita straight hamubatsiriki. You can't tell me kuti munhu auya nevanhu wabva ukuuya kumuona musoro wakazvimba nechii vanhu wakaenda kuchipatara nechii, then you tell me kuti muri pamba ipapo hamuna kuona kuti munhu wazvimba wakwara hamuna kuzoona, hamuna kumboziva kuti munhu aenda kuchipatara. Alright, pane here munhu akaona iwo uchirwara ari muno bati ndiye munhu anga aripo nakena anga aripo ndichibhura chiva chaizvozvi ndichitsemuka apa ropa richizara apa padomba and mbuya wavhusa fortunately the following morning akazova achiti ndanzwa paine mheremhere apo chii chaitika manheru I couldn't come because ndiri nemukadzi akapindurwa kunzi zvikanzi ropa iri rine chiko razara padomba mbuya wavhusa kati ndakapindurwa kuti takauraya huku nezuro saka huku yacho hanoino kuti ndiyo huku yacho iyoyo. Yeah, no, musakumanikidze society because muchauraya. Asi nyaya dzakawanda dzinokwadza vanhu, tsitsi dzinotsitsirira. Iwewe unorohwa nemukadzi asi kuti hatikwanisi kuenda kumangana, asi mukadzi ukamurova iwe ari umhanya kumangana ende unomupinda mukati unotopinda. Domestic violence act itoripo yakamirira izvo zvizvi. Saka guys, endai kumba modecide zvomuda kuti muda kugara mese here kana kuti hamuchadanani. Kana musingadanani endai umwe naumwe ngaende kwake musina kukwadzana. Asi at the end of the day chengetai chii? Chengetai wani. Iwo kana usadi mukadzi ita the correct thing. Endesa gukuro wanatezvara waziva kuti mwana asi kumusha kwako. Because right now pakawani chinoitika anything une mukadzi anonzi ari kwani. Titezani iwe ungaregedza kuuya pamba but as long as ari kugara pamba under 20 days ari kufamba achigara iwe uri kutaura usingauyi, but pakaita chinoitika kwaari anything it's your responsibility. Saka chiita izvi zvinofanira kunga zvichiitwa mosiyana zvakadii zvakanaka asi muchichengeta chii wana. Haidiba love yekuti changoda kufunga kuda kukisa mukadzi unofunga katatu kuti pamwe pauri kuendesa chimurimo chako chabva chaiwa chifaiti kana kutambirwa rurimi haizoiti balove yakadaro. Kana kuti kuda kubata mukadzi wako kudai kuda kubata muoko unodzokerera katatu mumhepo tobata here womboti mbichana kuti uzwe kuti wazvizwa here wati ukaona kuti pfekenyi woti wedzere kubata kamuoko mbichana ukaona ati ziye kuti abva ndizvo mwari wemaita azvidiba imba kana muri maida need to love each other. Asi kana zvaramba zvadii zvaramba musazvifoseba. You cannot force munhu asisa kudurundire azviti munozosvikira pananga taisirewo azviti bambo kana musadi mukadzi endai muite zviri correct thing. Moenda kumusha motuma unotuma kumusha unotaura kumusha kwacho dai kuri ndosaka ndandofusa dai hama dzacho dziripo dzazvizira because uya hapasi kuzvitaura ega kuti murume achandini kana kuti ndabva pamurume waifanira kuzvinzwira mareasons why mabva kumurume. Asi chokwadi chinokuponesai kana musadanani hamuchadii. Don't lie to each other. Unokwadzirana mahara handizvo
ipo pa 10 years 7 months ipapo ari kuti vanga ari ikoko. Ivo vabereki vacho vanga vachiti varikugara nani pa 10 years ne 7 months idzodzo. Warugara nemwana wawarurwara uchazodzoka munhu warugara apo. Asi zvinoitika ndezvekuti tine makesi avanhu vanorwara akawanda. Vamwe vanodii, vamwe vanoendeswa kana kuchina chaiko, but anongonzwa kuti wakatora 10 years wachibva haatoparesheni kuchina chacho kana kupiwa whatever. Wanga watumira ere mari yacho? Akuteera kandi ndikuti ndakabhurashwa ndoteerwa ndakabhurashwa pangu ndoteera kunobhurashwa futi. Ndosaka tiri kuti iwewe unofanira kuchienda kuna vatezvara uchiswara vatezvara mukadzi uyo akauya paya pakauya achigara for 10 years ndechakati wakanga asiya andidai nyaya chaichai ndekuti inini nemukadzi nemwana wenyu hatisisiri chii tese, so that vanhu vari kuunderstand kuti zveshu hamusiri chii mesa. Ukaramba uri kuti ndakabhurashwa ndendiko unongoramba uinaye iwe usamudi enda nokubhurasha futi ukazwa wabhurashwa nanezo nemukadzi wake. Saka zviri kwauri to do the honorable thing. Endai kana musadarani morambana zvakanaka, kurambana hakushamiswi. There's always life after divorce. Life iripo, but we are not encouraging kuti murambana nenyaya yekuti pane zvimwana waripo apo wamwe wacho utoda keya yenyu muri pamwe chete baba namai. Asi kana yanyaya yekuti maakutemana nematemu muchichayana muchizvimbisana musoro nechi, it becomes a dangerous marriage. Unoda kugadzirisa mambo wangu kuti ndirore futi nemavanga hangu pamachandidaba. I'm single say. I'm single. No, it's okay, pakanaka. Imi chienda yamwe zvamaita. Saka irimo mai nyaya yenyu ndekuti imene hamuna kuzvibatawo semai anga mushawara. Because you can't live 10.5 years away kubva kumusha mako pamba pako. Anything can happen for 10 years. Saka dai makasvika iyo chikicheni chamuri kuzi mururara ichechi chakadonha mamudorara Mamaje chakadonha. Chakadonha? Achina hufa, achina zvakabva zvina zvakadonha. Imi chinokupai kuti muzombaine kupinda muchimba chiri dangerous chakadaro ichocho chiri so dangerous kukorara imomo. Asi muine imba iripo. Akawaka imba iri kudai. Saka chaikutarisa kupinda mumba yemuchi. Havana kundipa mari. Ndakabva ndaenda kuna amai. Ndikati sezvomai vaimbogara mumba mako. Mama ndokumbirawo maki ndau ndaisotaura neamwe navo kana ivo ndaitaura navo. Ndaitaura Aiwa tapira lero. Saka amai vakabva vandipindura kuti ai handina kupinda mumba mako nemaki. Ndakatopazawo dho. Kwaiwo chinokuita Imimi kana munhu asiri muridzi achikwanisa kupaza. Imimi muridzi chakautarisa kupaza. Ndakazopaza papera mwedzi ndichivakumbira ndichiramba ndichitaura navo vakutadza respect. Saka izvozvi maapai. Ndiri mumba nevanhu. Ndakavhura dho musi wa12. Ndakauya musi wa12 upishe wangu. Saka pakanaka chiendai mugadzirisa nyaya iyo. Muchiziva kuti muri mese ere kana hamusi mese. Ini handiko kufosa kuti mai kana kuti ndai akakurora yandini. Murume wenyu ndeuyo. Ini ndokwanisa kuti garai patoita hake dzimwe 10.5 years asingauyi pamba ipapo. It's not about musha wamakaona. Kuti mubve kumvuri hamuna kubva makatakura zvitina. Kumvuri makabva makatakura pesi yenyu nebhegi remagumbezi yenyu kuti ndarorwa pamutana. Mazosvika nebhegi renyu ndimupanga zora there is need yekuti bhegi rikuda pekugara nesu tikuda pekurara kana pekuisa mubhegi. That's when you decide kuti muwake. So if it's the issue yekuti ndikutoona nokwamuri kuenda imwe issue yekuti imba yangu yandakawaka haingagarwi nomwe mukadzi. Handina kudaro ishe vangu. Asi kuti ndakasiya zvinhu zvangu zvinandida kuwanduko. Chakandiendesa kuva. Ini kudzokawo kumusha kwangu. Ndosaka ndati pamuri kudzoka kumusha masvika kumusha kwacho wamamudzokerera ati handichazvikwanisi. Ndopane nyaya.
Asi maaraiti. Izvozvi maaraiti. Ndanana. Ai, ndati maaraiti here. Maaraiti. Marwariro andaita akatosiyana. Asiyana. BP yenyanga izi yanga rudzi. BP kumadoctors vakatoshaya kuti BP rudzi. Ndakateswa munhu ndikateswa zvirwere zvese. Tikadedzwa kucounseling. Dokta akasvika pakundiudza kuti mhai ndichitunha chiri kufamba. Dai mamboenda kumba mambonozoro ndinatsotsvaga kuti chii chiri kunetsa pamunhu. Makazi muende kumba kupi? Kumusha kwangu. Dokta. Makadhi ndinawo. Dokta wakati ndemusha kwenyu kuzorora ndikutaurira. Kwete kuti sebasa mukuedza wokubatsira taenda kucounseling. Kwete kuti ndoti counseling. Dokta akati endai muzorore kumusha kwenyu. Ndinoonekwa kuti akanga aona chii? BP yangu yaishuka. Izvo kuti BP haana chakaona. Vakatsvaga kuti chiri saka BP yakarura pandeipi iyo paita pasina BP yaonekwa. Taurai kuti dokta wakati chiwani chiri pamunhu. Dokta wakati chivanhu chinoda kumusha kwani? Kwete chinoda kumusha kwangu. Zvandakaitwa inini ndaifanira kunozvigadzisa chedza kuzofamba. Baba vairamba kufamba izwai andakambora nyaya kuti chokwadi chinokudi chinokuporesa. Imimi hamungaitwi dambudziko rokugadzirwa zvinhu zvepa anyani kuti imi mugadzirwa. Imi munogadzirwa zvinhu zvenyu zvokumusha kwenyu. Noti kuti imimi alright pamamurufamba nabamba mamurufamba mukutsvagei mamuda kutsvaga chii? Aiwa ndaida kutsvaga chakandirwarisa mumashure ndatorwa mapikicha nemagirlfriend ake. Kombi yakazara ndichibva kutaura. Mambo, nyangwe ini ndikauya pamba mira imbe. Nyangwe ndikauya pamba pane magirlfriend 20. Mukadzi wangu akarwara, hazvino kuti magirlfriend 20 ndo arwarisa mukadzi wangu. Chamungada kutsvaga kuti ngatiende kumung'anga kuti magirlfriend waenda 20 ndiye andirwarisa ngatiende kumung'anga. Uye nyaya dzenyu hazvina kurongeka. Nyaya dzenyu hazvina kujeka. Ngozi ndakuti BP rudzii? Mukati dokta wakati zvoda muende kumba kwenyu. Kati saka chiwani kwakati shuwa zvakaanza kwati chiwani. Ati mapedza ndakuti saka kwakazi ndeye mugadzirirwe kupi? Ndaifanira kufamba nawo. Aiwa. Why kuyaifana kunga aripo? Uyiwa imimi chakazi mumunzi uyu anofanira kunga aripo pakufamba kwenyu chii? Nhau yacho yakaitika baba kuti ndirware. Nhau yacho yakaitika ndo yaifanira kuti iye neni titsvage kuti chii. Ndobva varamba. Indai ipi? Ndiri mutaundi baba. Ndaenda kunokwira mota. Pakauya vanhu kutanga kunditora makamera. Kunditora mafotos. Mukadzi uye wandakamboona akandihayira vanhu. Ndanga ndina mukunda mukasi. Akabva afonera bamwe. Izwaika. Kutorwa mapikicha. Zvinoendeswa mumanga here kuenda kushopewa yonda torwa picha. Ndochiwani chamutaura here. Mapikicha yakashandirwa here. Ekuti ususpecta kuti pikicha yakashandirwa. Izvo pikicha yashandirwa. Imi mune here chamunosha kwamakafamba obviously kwamakaenda kumusha kwenyu but 10 and a half years makapedza guruwe neuzumba yese kwakazi zvomakasvika mumba kwenyu ndanga makafamba kwakazi kwamakafamba musha kuti chiri kuhwarisa ichi makagadzirwa ndiani? Makagadzirwa chii? Akanoshandisa mapikicha aakatora. Kuti mimi mudii? Ndairohwa ndaidonha. Ndaidonha kana ka3 pazuva ndaidonha. Maidonha? Kudonha kuchikonzerwa nei? Zvinoita kunenge kuuya kunenge dzungu sondesa. Makamboteswa here epilepsy? Ndakateswa zvese makadzi ndinawo. Zvikazi hamuna epilepsy? Saka dokta akati anosuspecta kuti chii chaiti mudoni? Makateswa here shuga? Ndakateswa zvese. Saka bomakazofamba manje ndokwakazozi chii? Chivanhu. Ndakagadzirwa.
kuti vanhu kwacho kwandisondoa mauzi makagadzirwa chii. Asi makagadzirwa mapicha yangu akatorwa pakaitwa zvakati ndosaka ndomunzwa zvakati. Vakaenda nawo kun'anga kun'anga wakagadzira wakati muitire kuti muite sei. Ndo pandaita kunenge dzungu ndichita kunenge kurowa. Saka kugadzirwa kwenyu kuti mapicha akashandiswa kuda kuuraya here. Kuda kuuraya. Saka kudzoka kwamaita akaziva vhika. Ndo zvandikubvunza zvokuti kushandirwa kwamamuta zvakashanda here. Zvakashanda. Wakabva kugadzira izvi kuti murume akutambirei pamunzo. Because dambudziko riri pekuti magara tere ndapo Yesu kubva pamba. Saka chekutanga chamatanga kufungwa kuti ndinodzoka murume kuti murume akutambirei. Handina kuona riri dambudziko nokuti ndakaenda ndisina. Aiwa. Hamuna dambudziko. Imi makamutsvaga after 2 days zvana kurarama. Baba ndaitaura. Mirai. Mati makamutsvaga murume after 1 day asina kurarama. Ndozvamataura. Kuti ndakaenda kubasa kwake ndikanomutsvaga 1 day asina kurarama kumba. Then mochiti 10.5 years makaona nga zvisina basa kudzoka kwenyu. Asi makakwanisa kurwadziwa ne 1 day. Kutadza kurwadziwa ne 10.5 years. Nekuti ndanga ndisingazizva ndaita kuisha. Maisaziva chii? Ndaidona. Hapana pandaikwanisa kushingira kuti ndigare pane kuti upenyu hwangu huparare. Saka kunorapwa zvaitotarisirawo kuti ini ndione kupona, ndizive zvandiri inini. Iyozvi zvizone zvoita zvokutopika kuzoti apa chii chakaitika apa. Ndakaedza kuti inini upenyu hwangu ndirarame ndisaka inini. Nyangwe vakataura hawo zvisiri zvomwe mavo vari kuziva zvakaitika vanhu. Vari kuzviziva naMwari ari kuzviziva. Ndiri kuti inini ka munoda pane nyaya iri. Mukati vari kuzviziva hazvibatsiri nyaya yenyu. Ini mutaurai zvamuri kuziva ndokuti mubatsirike. Ndezvekuti kwanga kuri kugadzirwa kuroyiwa. Saka mukunamatirwa ndichiramba ndichishingirira zvaienda zvichidzika kusvika ndazonzwa kuti ndaanani. Nani hazvirevi kuti zvakapera ba. Unozwa? Nani hazvirevi kuti zvakapera. Saka munoti here muda kukumbira dare rineri kuti tikutsvagirei chiremba wokuti muenderi murume kuti azwe kuti magirlfriend akakugadzira. Handichazivi nokuti ndakarapwa, handichazivi kuti zvinobatika ikati hazvibatika, handizivi nokuti inini ndiri kutaurirawo pamusoro peupenyu hwangu. Anyway, ishu yenyu iyo hatichapindiriko zvapakati penyu nozvitsvuta. Chiendai mugare pasi because nyaya yamuise pekuti murume ati nini maipamba pamwe ndozvadarika handisi kuti maipamba pamwe. Saka ndosati kuti izvozvo hatipindiri, hatirambandisi chizvo. Kurambana kwenyu zviri pakati pani penyu nozvitsvuta. Uyu murume kana usati mukadzi, you know what to do. Follow the correct chain. Ndo nyaya imamiri yakaita. Because I cannot force him kuti garane mukadzi. Pakaitika zvinoitika noti makundini makanditi. Endai mugare pasi muwirirana. Kurambana kushambisiwa. Mutanga upenyu hwenyu. Because inini chanditi shamisei pandisina kufarira is the 10.5 years away from home. Then you just coming back like that. It's rather an African. 10 years by 365 days. 3,625 days away from home. Then you just come back and you want everyone to believe that everything is normal.
asi andambobata vakadzi vakawanda varwara kuenda kudzimba dzavo kokogara kutenezwa re kuzodzoka hakuna zvakadaro hakuna vakadzi vese vamwe kuona kuti matambudziko vanorwara vamwe vanoenda kumwedzi kasingaperi asi anogumira aripo asi imimi 10 years it's a long time. But anyway, ndezvene muri tu makarorana muchiziva kana musina danani chiitai zvinoitwa kuti chapegurira asi ini chandiuza ndechekuti imimi as long as gupuro risati raenda kumusha kwavo vasati vaziva kuti hakuchabudi mwanawo mukadzi ngewani itai zvinoitwa ndonyama iri yakaita chiendai moite izvi endai